Kana pane mwana mubvunzo unibvunza nguva yakareba sei mapinda mutirungu kuti mabatawo maskills amukudzidziswa mapinda mutiri? Ndakapinda ndane gore point ndapinda mukati muno prison asi panapa ndakwanisa 5 months ndakwanisa 5 months tiri kubatsirika zvakanyanyisa especially unyanya pano paurungwe nekuti vamwe takabva kuna Midlands tichitoya korima pano tatisingatozivi kuti zvorimwa sei sesu takutoziva madyarigwe ecabbage redu onion dzacho netype of macabbage nemishonga yacho ida kuiswa nemafertilizers achona nemadays achona nekutokaunda then nemaprofit acho kana kuri kunzi taakutengesa tiri pashe zvinhu zvinototi kwanisa kuti kana taapashe tikokwanisa kurarama zvakanaka saka zvinhu zvinobatsira vasungwa kunyanya kuti siye kubva kuchitsotsi kutemana nevanhu kumakomba kwatetiri tichiita zvekurima izvi uye panapa urungwe prison tinobatsirika futi zvakanyanya nenyaya yekuti pane mamwe maproject akati one day anoitwa pano nemamwe achiri kuvimbiswa asati avapo uye tichizotendawo ivo vana officer in charge vedu nemafarm managers kusvika kumaofficers vacho vechidiki neservice yavanotiitira panapa bosi kudhara taingonzwa kuti kumajere kwakaoma kwakadi but kunotoshandika zvakanaka kutodzidziswa zvakakutorima zvakanakisa zvamuri kuona zvese zvototi vane vasungwa vegarden shed kune toine vamwe vekulenzi kotoine vamwe vanotoenda kune mamwe magardens kotoine vamwe vanotoendawo kumombe kumapigari kupi zvinhu zvakadaro cabbage rino iri rakazorimwawo ndapana parudzi rwaro runonziro Majesty inogadzirirwa maflatbed amuri kuona spacing yacho na 30 cm panoiswa yatinoti gypsum wachera gomba poiswa gypsum pofushigwa poiswa fertilizer cup yacho 30 handifunga muri kuziva makadzidza kudarika inini cup yacho 30 memutoziva ndiri kurevei then after 2 weeks iwo potopewa then pane madrip lines edu amuri kuona ndo anenge achidiridzawo ipapo then iwo macabbage ese amuri kuona ari panapa chete Majesty amuri kuona ese ndakamboikaundawo inini semusungwa ndiri musungwawo ndiye ndiri pasi pano vanenge vachindidi pane 14,038 kana singarizvi pasina mamwe anenge akazongofa nekudididi then iwo kune Fabiola iri ukoko ese ndingangoti zvosvika kuma 38 point pane vanozonyorawo mabhuku ini ndechingoti ndiri kupikawo chiri asi ndichidzidza zvakawanda ndizvozvo then pamishonga apa pane yainoshandiswawo kune inonzi kopa kune inonziwo tsunami diamento diamento kudando yakabva kuroga ere handizivi ipapo ndongowo nchingovhunzawo kuti mamezhero makulesi pano vanondidzidzisawo pano mafarm managers edu atinawo uye chemo chatinacho isusu sevasungwa takazvimirirawo kuvasungwa kwatiri tachikumbira kuti paya patobudawo majero paya tonyorerwawo kana certificate wo zvaro rekuti chero ndikazoendawo paprazi remunhuwo ndikasvika ndikaribudisawo chakwamuri mambo wangu ndimo ndakupa chemo ichi. Thank you. Tikanochibudisawo kudai officer in charge namafarm managers wokonda akadzidzawo ndodhindigwawo handitika ndikasvikawo paprazi upe munhu ndoti wandogonawo izvi bosi kune vanotogona kubayawo mombe uko kuna vanotogona kubayawo mabhiza majekiseni nekudidi zvese vanotoziva vachitodzidzisawo tichatarisa. Thank you very much. Tichazotarisa. Nditozokumbirirawo futiwo mafarm manager eduwo mambo apa renki ide mambo wawedzera bosi varugora basi musavakangamwa nokuti iwo kule masoja kuno uko farm manager pano kule masoja machief farm manager bosi iwo officer in charge vedu panapa vawedzerawo renki futi tichaziva vati promise kuti chaita vawedzerawo renki officer in charge pano mombowedzerawo okay hatitozvizivi zvekurima izvi tajara kupinda makomba tichingokorokosa tichidi but tinoda kutoziva kuti ayo koti ine zvimwe zvozotopa mbozi tikataura kuti 14,000 apa tichitengesa dola chero mhuri yangu inini inorarama ende inofara kana masmall house ndingatoita 5 years ari kushaya varume kurorwa wasikana iwawa
Alright. Akunyanya ipapa atisiparamba mambo. Asi kuti apa munhu wechirume mungozviziva. Vanoita sei? Amujolo chero pashi iri kungoitwa. Okay. Ngumbofarao mambo. Okay, jere rakashatira chunhu handingamboti chunhu wani rakashata rakanaka rega ndimboinda kudisadvantage yacho. Jere rakashatira iro kuti ukaripinda jere semi ndimombosvika mumakoti mambo wangu maudza kuti jere hatifanirwi kuzorebesawo zvokutongwa zvokuti munhu anopika kana 5 years unobuda wakupenga wagwara muri towana dzimwe dzakatokwa pashi anomaona saka jere unofanirwa kungoti riyerukewo bhosi unowana mhuri yakatogwa idisadvantage iyoyo. Hama dzedu yezvino anikona kuti mucommunity muri kunetsa zvinhu zvinhu zviri kudhura zviri kudii apa kuri kune korera futi apa kune korera Okay. depa pasina ofisanchaji wedu anototiwo pakadidi votsvagirawo zvinyamawo vachiti didi mafuta emuchitumirawo zvinhu zvidaroko de pano apa pati Ngatitengese kune mamwe maprizoni muriwo unotonetsa asi panapa udi aunetsi chero chibage panapa chidi pachinetsa saka totenda nepapo then iro jere rakanakirawo futi kuti sesu isusu vana ngongongo tasingadi kudzidza pasha takudzidziswa kurima manje paitonzi garden handei garden taitombotiza achiti gadhe tichidududza maona asi ino takutoziva kuti cabbage rorimwa zvakadii onyeni iyo inorimwa zvakadii chibage chorimwa zvakadii tasingazivi kuti kune mushonga unotospray bundo tasingazivi tasingazivi kuti kunokotoshe chero maharvest ayatatomaonera patv pati yezvino takatomaona pano takutoziva mashandisirwo azvo tichitodididi chero nopivot yo tasingazivi kana mapivot azvipo maita basa rokukorokosa chete. saka ndo zvakanakira nezvakashatira takuziva zvakawanda nyaya iripo ndeyekuti isaparamba chero nemiwo makapfekawo mauniform kudai madzisha angu mhosva ikangopagwa munongouyawo mukati jere ndiri munhu wese bhosi jere rakangonzi chero mapresident edu chaiwo akatombomupinda ndo mahistory avo saka jere rongopinda nemunhu ini mhosva yandikazotongerwa inini ngeyerobhari mumakomba uko ndakatorera munhu nechitsimba shuruguku and haisi nhema ichokwadiwo zvesho so far ndine vanhu vandoziva vane maplots vandoziva kune dzimwe nzvimbo kunyanya paya pandambokumbirwa macertificate ekuti mabhosi chikorokosa chakashatira kuti 1 nodirikirwa nemugodhi 2 unogona kutemwa uriwo 3 kana kudzoka futi mukanemwa bhosi uchada kuriska kuti ndimbokavha paya makore andandakatongerwa ndisipo aya ndopakuzodi kudzoka mukati uyezve chatotenda futi mambo wangu indangu ndakasara naminister mambo asi ndongokutendai nezvamakaita kuti ayo pakuzokwanisa mhosva dzimwe dzakakwana idzi dzasingakwanidzi Okay, bosi, asi murambe makada bosi, chero next year kauya kadaroka, ndochiendawo ndombonorima mambo. Okay. Tazotendekwa kuti chero officer charge ndogona kuvadana ona mafarm managers angu kuti chimboyamboonawo paprasi pemunhu pandiri kurima onde papa pandakazowana